Dongo nderedu rekwaMatsura rinova rine marinda riri kurimwa. Ndofunga kushaika kwakaita watinoti Karuru Matsura pakazosara pasina munhu. Pamuchaipa papo pasara pasina munhu rakazoita dongo. Igore ripi rakashaika Karuru? Pane 3 years ago. Ndo paigara ipapo? Ndo paigara ipapo. Padongo ipapa. 3 years ago? 3 years ago. Okay. Saka pasara pasina munhu. Pakazingo pakurimwa nevairima. Hamuvazivi? Ini ndakatozongoshamiswawo ndichitumirwa samoni ndiri ndini muridzi wedongo ndaifanirwa kumangara kwamuri. Ndakatangirwa. Zvinowanika. Zvinowanikwa. Saka nhasi madefendant hamusisiri plaintiff. Ndizvozvo. Zvakanaka. Sabhuku munozivewo pamusoro pedongo? Ndinoziva kuti panzvimbo iyo yaSmith Karuru ndo pavaigara vachirima kusvika vabereki vafa vari ipapo ndo pane marinda. Murume ane 3 years afa ndakasara akagara pamusha ipapo. Riri nechepapi? Mugane yavo vaiganhurana nasekuru Biseti naKamango Sauro side rekuTembo vachienda kunobaya kwaMazvinzwani, asiwo vanga vari kumberi vana sekuru mindeu iri kuno. Vari kuganhurana paminde here kana kuti pakugarisana? Pakugarisana. Pamisha? Misha uyu anga akatogara kumunda kwake ikoko nasekuru vari kumiro. Asi paminda vakaganhurana futi? Pamunda iwowo ndo pavanga vakadimburana uye achidzika kuenda kwaMazvinzwani. Saka kuti pamunda waKamango uripo ipapo, munda waBiseti uripo ipapo, munda waKaruru uripo ipapo. Saka pana vanhu 3 in 1. Saipo zvinezvi munda waakushota ndewaKaruru. NdewaKaruru. Asi Kamango haana kutaura zvakadaro. Miganhu yacho munoiziva? Inini handisiri ndakacheka mugane ndakaona vanhu vachigara ipapo. Zvinezvo ndisazviziva 72. Sekuru Biseti mungatsanangura here zvamunonzwisisa panyaya yemunda? Matenda mambo neshoko renyu. Kuuya kwemhuri yakazara chitiniwa yaisvikira kuzita renyu rinenzi Vachungu. Wakasvika ari memba akasvikira paumba pai tikatondedzawo nzvimbo yekuenda kunogara. Hondo yaminya munhingini wake wakafainda basa pakaroya apa hakuchisina zvokuti vanyonga. 70 chiyo? 75, 76, 77? 73. Munhingini wacho wasvika memba vana vake vese vakuru vese vakanga vari ipapo paumba pai. Paumba apo tideisawo mukoma Bvumbanyama wauya naamai vake. Bvumbanyama wapaona kuti nevana vake paita padiki wakazoenda kwabuya. Iye nekuono memba kuona kuti apa pachovha Bvumbanyama toita sei. Minda yairimo ane vanakomana vandidebereka ini vachiri vadiki vanhingina vamwe nevanhukadzi. Saka vanhukadzi vairooreva nadzorume vachienda kumakomboni. Saka hama dzokuuya kuzoti tingaonawo pekujarawo hamedu wauya wapo. Takavati uyai ngamabvujara zvavo zvechembere yakanga yasara yega nevakomana vese vamabasa. Kusara kwangu ini sababa ndinenzi Musha ndiripo. Naivo vanaKamango vese vaingosvikira paumba pai tichiti rimai muchikwira muchienda gomo iri. It's wonderful. Nguva yekuti baba vaya varima 3 years vauyawo semunhu akauya achembera kare wabatwa nourwere wafa. Mwana wake Sinifi mukoma wake uyu nofunga kuti akasiyirwa naSinifi here ndiye munhu akanga achiteeredzawo baba nokuona kufa kwake. Mukoma wake wauyawo wafirawo kubasa kwakanga ari uko wangouya chete kungosvika so mazuva mashomanana wafa. Madhete handina kuenda kuchikoro kuti ndakanyora mazita. Vana ava Sinifi wahwara futi
ndakamutakura ndikamudzorera kumusha kwavo kwana Madzura uko ari mupenyu kusvikirawo utenda hwamukurira wafa. Ndinoshamisika mwana wauya uyuwo wechidiki akabva iri kwere akaona minda muine magunje kare ati magunje eri mwane mhuka here kana kuti ndevanhu. Munda iyi taingotiwo sehama sekusvika kwakaitawo Karuru wakasvika iri nguva yehondo. Sokusvika kwaiitawo vana kamangu vakasvikawo nokubva kumapurazi tekusvikira kwamambo vasvika kwiraiwo muchienda uko shuwa tinawo. Asi nguva yekuti munda wakaona uri uine magunje yekurima yairimwa naBvumvanyama uye utaura kuti ndini chaiye chaiye. Ndepandikati vana vakatombouya vana vatiano Jairos, vana Jairos nemwana wavo waSendesirai vakamboti toda kujara pairima sekuru edu. Ndikati aiwa kavana asekuru takatambira panguva yehondo nenhamo. Zvino nhamo dzakadai idzi weregerera here weyama achitambura panguva yehondo. Saka nguva yepapa takavhara vakamboda kuuya nenharo tikaenda navo kwamambo. Mambo akabvunza akati muchibva papi? Mambo upi panguva yacho? Papa Sara mukomana wePikicha. Wakamona Pikicha. Right. Akati mungabve sango rese rakapiwa memba kuda kuuya kuzorima mukati memunda. Kweiyoyo munofunga kuti vana vake vanoenda kupi? Ini ndane vana vanodarika kabanga kumaba 18 kana kuti 19 vamwe vachiri mabasa vamwe ndinawo pano pamusha. Mhuri dzakasara kune vairima imomo vane magunje avaiumba vakasiya vana ndidongounganidza pamusha musha wese yatownship. Nditore munda uyu ndichitora here vana vekuye neimwe imba ndichitutira mumakare mongo kwava vandinawo ndine vaisa papi. Saka ndiyo nyaya yandikabvunzawo kwamuri mambo kuti mukomana uyu ari kuuya akananga chokwadi here kana kwandiri asvike kana kuna mukoma wake mukuru anenzi ndiwo wakasara musha adebata musha wamemba haasi kusvika. Ndinofunga kuti kana kuti achadaira achitaura kuti ndokutadza kusvika nokuti anoita zvakati. Asi pamanzwa zvichinzi pane akashaya makore matatu apfuura aigara kupi? Karuru. Karuru akanga atorwa naMambo Noah kuita muranda wei kwaaigara akanga agara aiswa parodhi payapa. Akanga akunzi aende kunovaka kunana kamango akati pakwana ndokumuisa murodhi chaimo muyo dongo rake riri papi? Murodhi chaimo muyo. Ko minda yairima yamukamupa yacho haana kupiwa kupa baba wake kwete vana apa hapana wakapiwa. Baba iye ane nzvimbo. Makawapa maeka mangani? Isi 1 eka iripo. Pa 1 eka iripo yacho iyoyo haisimbokwana kana yeka chaiye inekwana iye inenzi 70 kana kuti 80. Makuva akasara ari papo ari papi? Makuva uyu akazouya afa mukoma wavo mukuru. Guva akanocherera pakari padzimba dzakabva Bvumvanyama dzakakanga vachirara idzo nokukumbira kwababa wavo. Pane marenda izvozvo? Ndepane marenda ake. Tichiti kudai kuri kuuya kwaakaita kuti ndauya kuzogadzira makuva baba angu. Nyaya iyi haana kutsanangurwa here nevari kumba kwacho vanaSendesirai. Asi kana aiye sekuru ndaida kubvunza inini kuti panguva yehondo 1972 ndopamakapa here vana baba vake? 73. Pamusoro 72 ndopakatora sekuru amutaura. Handiti ava sekuru ndopavakabatsira. Takaiona kubva 76 ichienda mberi 73 74 hondo yairwa paShamuroko pamai 76 ndopakaparira Shamuroko mai. Kuno kwanga kusina hondo tairarama upenyu nevanhu vavo 77 78 79. Ndakada kuziva kuti pavakavapa ava vanova ndisekuru vandibaba veuyu ndibaba uyu 1973 ndo pavakange vachigara here kuzosvika makore matatu apfuura aya pazonzi papadongo? Ndo padongo pacho vaitobva kupurazi mukoma wacho memba ndo akazouya kuzoti tikupesana sekuru ndiri kuti 1973 ndipo makatambira vanhu avo mukavati mbogarai zvenyuwa. Saka ndiri kubvunza kuti kubva 1973 ndipo here pavakararama vari kuzosvika makore matatu apfuura aya pachinzi papadongo vairarama vari ipapo here? Samudhara uyu nokupasana kwataita
semunhu mukuru hatina kutombovata michovha kusvikira wafa. Vana vakanga vasina kana pakakabata vana vacho vese pautatu hwawavo. Vana mune naisabu ini vaimubvunzo wangu seko vachinzi ndipindura kekuti kubva 1973 nyange zvazvo vanga vakapa ava ndipo here pazosiyiwa pari padongo pa 3 years dzadarika idzi muri ichigara ipapo? Hapana munhu akazogara kungorima varidzi pamusoro esekuru kuedza vari kubvunza kuti pamakore matatu adarika aya pakubva 73 pakambogara munhu here? Ndopandiri kuti hapana akambogara. Karuru wacho akafa noende mukoma wake ndiye akanga ari ipapo. Kufa kwaakaita hapana munhu akagara. Karuru paakazouya achizofa pasi 3 years idzi kumashure kwacho kwaimbogara ani ipapo? Ndo vana Karuru ndo vaigara kubva kuma 1990 svika 73 ivava ndo vane makuva ari ipapo. Regai tidzorere kwaari wanga wakateerera zvitauro nasekuru unoti kudini zvakataura? Ya kutaura vataura isu takagarapo handitika kusvika baba vashai 1978 ndini nanga ndinawo baba kusvikira vashai 1978 nguva ravo riri kwatunoti kwana mazinzano unova kwana mbuya vaenza kanzela 1978 baba vashaya famba kuti pakazoita sei? Right, takaramba tiri svika rini kusvika Smith azoshaya musha wakaramba wakamira Smith yainzi Smith Karuru ndere madunururwawo akashaya gore ripa pane 3 years. Saka imi mukuti kubva 78 pakashaya baba venyu makanga muchirarama muri pamba ndo ipapa kuzosvika pasi 3 years dadarika idzi ndizvozvo ndo pamusha apa pakamboitawo dongo ndizvozvo. Munda wacho wakambokura zvakadii? Unaunyatokura titori nemugana. Wakakura zvakadii munda wenyu? Ndinokuti almost 2 hectares dzinogona kuti dzikwane but hadzikwane. Saka panhasi unodamudzwa riri papi akutora dongo iri ndiani? Ndo sekuru. Handisi kutora dongo, ndati munda wavaisvikira kudyara mashanga nekundikumbira. Tiri kunzwanana? Sekuru vairamba chikumbira here kubva 1973 vachikukumbira ichiti? Wakumbirwa nhasi ndipo hembe ndiite ndakapfeka ukaramba wakapfeka hembe iyeyi ndikutandaudza ndiita kupunza here zvake zvakaita siniki munomutorera here hembe yacho? Handisi kumutorera, handina kumupasa zvokuti uriri mudi kuendesa vana vese baba wavo. Saka hembe vakamutorera kapa apazvikureva kuti mufananidzo wamapa waisekuru matorera munhu hembe yakamupasa? Handina kupa vakomana kana sinifu, handina kumpa, ndakapa baba vacho nekukumbirwa. Saka baba vacho manje vapfekenora hembe vapani? Sinifi vapa vana vavo. Sinifi apfekenora hembe wapani? Watunzani? Wenceslas. Wenceslas. Saka meitora futi hembe yacho? Ini ndati nguva yevana vandanayo ndichangopawo sekupa kwandikaita vana kamangu nana vana vandinawo weni vatedarika saizi yavo. Handina nguva yekuzoramba ndatora muchembere nditore vana vacho vese ndiunganidze. Munda wandikapa mukoma wavo wakauya kuzokumbira, mhuri yacho yese yakapera kufa, mukoma baba wavo wese wakapera kufa. Ngavaende kunomborimawo munda yatikavapa pakutanga paumambo wakanga uripo wakaturaura. Saka naisekuru muri kuti imimi sezvo makapa baba vavo baba vavo vakafa, ivava vana kodzerere yekuya kuzorimawo vari ivo havakwanise kutsvaga were minda. Ini ndane vana vanenge wakaita mudikiro vana vandana. Zvinoita here naisekuru kuti imimi mukapa munhu mamupa kuti chiri chinde chako icho muzodzoka moti ndaakuchida muchitora zvekare? Uretaura kuti ndakapa mudhara uyo panguva yehondo. Tiri kunzwanana? Vana ava kudai vari vana vakanga vari nenzeve vaitotsvaga munhu wekuti vaonewo pavanofaranuka nemhuri dzavo dzese kana kutora baba vavo kumupa pane munda hafu eka yezvino maeka ndine 4 eka dzasara. Maeka mazhinji ndakapa vana kamangu. Zvino imimika kubva 1973 mamakapa uyu akashaya 78 kubva 78 pakabva pauya futi mumwe azoshaya muchinguvasiya vachigara chete? Kuuya zvokuti akauya baba akachiri afa akatera baba ava nokuona kuti
baba vachembera vachisina kana kufamba kana kuita sei. Saka nokukurawo mambo Noa akazomutora kumuitawo munyai wokuombererawo matare emudzimu. Saka andaigona kudzinga vana vaihama saka pasisiri hama here ukama wacho ukuuya kwakaita kana kundiona hana basa pamusoro ive da Snifa haana kuitwa munyai naNoa. Snifa akaitwa munyai nasekuru Wilson Noah. Snifi zvaaita iye anga ari munhu womusangano weZANU-PF akanga iri yupi kwete zvokuti akaita munyai waNoa kwete. Snifi akazoita munyai baba vangu inini vakashanda naElias Sonza ndakanga ari munyai na baba nomanza Kenjas Madzura ndo vakanga vari munyai. Akadzi vamemba Madzura ndo vaibika doro kwaChimombe. Snifa anambosvika ikoko. Saka nhasi uno iwo murume Madzura urugara kupi sinzi baba apa panangiri napo baba vapatora urugara kupi takutosvikira uku inini ndiri kumarondera totosvikira kwana Mukoma kwandiri kunzi inini kwandakasvikira kwaMukoma Kenjas kwemwana uyo naumwe uyu mamutona imba iripo apa hapasina kuenda makasiyawo pachadongo for 3 years zesedzi kusvika vazoona kuti hapana kana rugara mabasa ndo anobata nemamiriro ezvinhu ndo ndanga ndichauya kuna Changamiri kuti ndauya mimi sinzi maona kuti mukoma wenyu akafa wacho anditi Mukoma pamakwana kuti afa imi muchiri kumabasa ndiani wamakanozivisawo kuti ndambosiya pamusha pangu apa ndichadzoka pakakanganiswa ipapo ko sabhuku wenyu makamuudza here kuti sabhuku ndichabodai wongu takavaudza kuti ndichambonoenda kubasa chingatipo kuti tizive kuti muchiri mwana womunomu kuna sabhuku mitero yamaibvisa gore ripi nguva ipi mwaka upi ndiwo imwe chete pane 4 years makazonoteerera manzwa kuti nyaya yako matari no takange zviripo tichida kuti tigadzirise munharaunda sezvo ndiri mwana inini ndiri makateerera dheti ribaba pamusoro endikubatsirira tiri kupedzera vanhu nguva ava vakauya Madzura vakati sabhuku inini ndauya chinangwa changu ndauya kundoona kuti pakarara vabereki vangu chii chandingaite nekuti tingagarisani sei. Ini ndobva ndavati imimi ndandatoti kanganwe mbichana ndobva asitaura zita kuendera ko ndiwe zvikanzi ndina ambuya vanati zvamunoita imimi aMadzura idzi mari dzavanga vatosiya kune mwana waNaomi kuti atere mutero. Naomi akarambirwa nakanzara kuti hausiriwo unotera mutero unoenda kwaSabhuku. Ndobva ndavati aMadzura endai kuna sekuru Biseti nekuna Kamangu munoona minda yenyu yamuri kubvunza kuti yakamira sei because inini zvaikoko handita se handizvizive. Endai kuna sekuru Achundu moona Kamangu mofambidzana mugane yenyu semagarira manga amaiita mozoya mondiudza kuti zvinhu zvakamira sei. Zvikanzi ambuya handina nguva kana ndadzoka ndichaita saizvozvo ndozoenda nemi kwaChifi. Ndofunga sekuru Chifi vakauya kumba vakandibvunza ndakavapindura ndikati no Madzura akati ndiri kudzoka mazuva andikapiwa mashoma. Ndabva ikoko ndozonoonana nasekuru. Chandiri kuda inini ndiri kuda kapisi kanobva pamba pedu ndichienda kunoguma pane makuvani evabereki vangu ndopandoda kugadzira. Ndoda kugadzira makuva evabereki vangu. Amina Madzura ndiri kukupa. Aiwa ndizvozvo. Ndozvakataura zvinhu. asi pisi yacho iri kurimwa here nasekuru ava izvozvo yese iri kurima akurima pamakuva anosora pamakuva ndotora pisi yacho yairima baba vake uyu kana mukoma wake vari kurima makupa arima here kuri kurimwa paigara pachingorimwa gore neguva 1 rimwe rakatoparadzwa pane 2 rakaparadzwa tisingazivi kuti kuremekedza vafi here kana kuti tiri kuita sei akaparadzwa nei. aiwa zvinhu zvine umbo panosvikwa poonekwa handigoni kuti ndinyepere dare handigoni kunyepera dare inini kuparadza kuti pakajarira mbeu gore negore munda unorima. Asi sekuru imimi pamakazopa avaro handiti manga muine kwenyu kwamairima weyo inini
ndini baba umunda ndini baba musha tiri kunzwanana muri inembofamba kuenda kumapurazi sezvamunotaura nomukomana vana vairima apa vanasikana vaitowana varume vachienda mumadzurume vavo pane sara paripo we hamasvika tingaona kugara tabva kumapurazi uku vabereki tetambirana kuti asimbojara zvakwapo saka kuraitidza kuti handina kutombomira kurima mundima idzo vakadziona dzine maguti kare namanje dziko dzine maguti kutaura kwandiri kuita imimi sekuru pamakapava makanga murisa bhuku here kana kuti maingobatsira musha unenzi zita ramunoti mambo makapasa mambo zita munhu wese waisvika asinzi mambo paachundu tiri kunzwanana tetekeresai saka toti sekuru imimi makapa baba weuyo pekugara nemunda wawo kurima vakauya kuzokumbira mukoma wacho memba vachikumbira kubatsirwa kuti vaone pekurima kuti awanewo pekudyara mbichana apa pabva umwe ari kutaura kuti wandataura kuti aimbogara ipapo ndiani pamusari mapa mazuva yakaparara vana sikana nevanakomana kuenda kumabasa pakauya mukoma anenzi Bvumbanyama akatomborimapo akatodyara miti imwe yakura kuenzana neimba ineyi akambochovha kuda kudzokera futi kuno kumba pakafa mai vake nemwana wakewo akabva anotama kuenda kwabuya ava vakanosvikirawo kuundurwa magundi akasiyiwa Bvumbanyama kusvikira pazita rekuti saka panhasi uno muri kuti uyu mhuri yatoda kuiona here ipapo ngavatsvageka kwavanosvikira izvo aisekuru imi munoti ava vatsvaga ava baba wavo handi pavakauya kwamuri imi vaitotsvaga here kusvika kuti muzovapa iwe wandiri kutaura naye vana vakusoza ndiri kutaura kuno vari kuzvinzwa nouyo wetaura kuti ndande pana baba wedu pano kana akauya kuzovakira makuva ababa ake ngaavake makuva ababa ake inzwai sekuru imbonzwai sekuru ndanzwa muchiti imimi vanhu vese masvikiro avaita vaiti tiri kuenda pamambo chundu saka iye mambo akapasa munhu nzvimbo yekugara anezimutorera here aiwa kusvika munhu wandapa haasisipo handimiri kushanda nzvimbo dzangu orit sekuru ko imimi vangani vamakapa ivamakatorera sezvamakaita ndiverenge zvino pano pagere mambo pana nyaguva akadzi ake vakafira payapa ndi anenzi ane mukomana uyo agere pano namambo wamudogumana nayako right akadzi ake nevana vake vakafira makuva avari pakari pai asi vanaka havazouya zitaura kuti ndande pakafira babodu panapa kwaiva kusvikira kumba kwani kwachifi saka vasvika kufa kwachifi vana vakura tsvakaiwo nzvimbo dzokugara dzamunogara zvakanaka sekuru munhu kana achitsvaga nzvimbo anozvitsvagira iye here kana kuti anotsvagira iye nemhuri yake hama yangu asi ndiri kutaura kuti munhu akauya pakukumbiriwa nyaya yezo ndidzokerere futi katatu ndaida kuti ndizive kuti pakakura sei apakwani kana yeka kana uri munhu chaiye murivi ndanzwa sekuti ava vagoti panokwana 2 hectares dzingwana ndevati maiyeka 5 aiwa mambo muripo mune mafiti ekuverenga mbenzera dziripo sekuru imimi ndiri kuona zera renyu iri handifunge kuti muchiri kuita zvokurima asi ndiri kuona kunge muri kurwira vana vadiki zvakafanana nawo vana vakafanana nawo nevakasiyiwa nababa inini ndine vana vakasara vakawanda mukuru mumwe wacho anenzi Kendifani vakanga aendeswa kuhondo vakanga vakamirira kurima nzvimbo idzodzo saka hama masvika ndakutambira wakutoita bhosta kwandiri never mind about this alright sekuru ko imimi sekuru ava baba vakatsvagawo nzvimbo kwamuri kuti vazosiyirawo vana vavo nhaka handiti ndobamavapa nhasi makuti vapi ko imi maregere ematiwo vana venyuwo vakura vaende kunotsvagawo nzvimbo sekutaura kwamuri kuita kuti vana ava vanofanira kutsvagawo nzvimbo ndidzinge nzvimbo inini vanotsvaga nzvimbo kupi ichitaura muri kuverenga ndikupei chitupa muri kuti venyimi mavakwanise kunotsvaga nzvimbo ndikupei chitupa ini ndidzinge vana pamusha ko ava vevava vamuda kubvisa muda kuti vanotsvaga kupi nyika yemambo yakakura
zvakafananawo nemika sekuru nyika yemambo yakakura imi ndimi mambo kaini kuipaika vana venyu pamwe pasiri apa pane muridza vana ndakavapa nzvimbo ina madzura ndiri kutaura member is a very big vakafa ende mukoma wacho kwakafa mukoma wacho nzvimbo dzese idzo hadzina vanhu kune masango ari kuenda mberi kwete kuuya kuzvimanyikidza pamusoro pane vana vezera renyu pamuzira zvino muchavaita sei imi Samambo vana imhuri yenyu anditore vana veimwe baka ndichitutira aiwa imi Samambo ka murasira kupi vana voenda here kune kasangara handina kuvarasa ndinavo chivatsvagirai ka pekuti vagare right chief tsvagirai vana ava nzvimbo aiwa zvakawanda regai tinzwe kuna Naomi ungada kuti udiwo sumuka uri pauri papa inini zvitondishamisa ndakangoerekana ndangoonekwa ndichinzi tsamba iyi muri kudiwa kwamama asi mhosva yacho handisi kuiziva kuti ndeyechii ndandikasungirwa baba ava ndeve vangu zveshuwa babi baba vangu munozivawo zvipi panyaya yemutauro panyaya yemunda ndoziva kuti munda zvichwa ndewedu makashamiswa muchiona tsamba havaifanira kusunga inini ka vaifanira kusunga baba imimi manzi makasungwa here kana kuti makanzwiyai kudai baba aiwa handisi ava ana vhiu nanavhika sagerapo wayazoteerera zvino ndingatadze kubvunzawo mubvunzo kana uri aiwa kungafunibvunza saka uri kuchei handisati ndapinda mazviri saka muri kutaura kuti imimi nyaya yaifanira kutaurwa musipo pano here padare aiwa ndanga ndifanira kungu ndiripo asi ndisiri mukati mayo saka apa mapinda mukati mayo ava ndatoshamika mapinda papi mukati mayo simudu hane mutorova handisati ndapinda mazviri taure zvaunoziva takusumudzawo seunzi Naomi uneziveyo panyaya iyi bedzi witness aiwa ndinoziva kuti munda ndeuwenyu ndichiziva nasekuru vedu vachigara sekuru Karuru nababa vamwe vakazofa naye Karuru kuzopedzesera waiziziva here kuti vanhu havanga vapiwa naabhiseti kuti mbowana pokusunzumara mwezepa zvenyu muende ini ndakatozozvinzwa sekuru vakuitaura nyaya yokuti baba vako vasava vake ipapo nokuda kuti munda uya usi wenyu nini ndindakapa amemba vachizopa Karuru ushona ndikaudzwa nasekuru wainzwa rini zvamanyi mazuva atanga kuya baba ndivazvonizva muna June apa pese pamaigara muchimhanya pamba pavo hapana chamaiziva handinaa vandizimboziveni asi musi wavakandidedza kumba ndomusi wavakanditaurira nyaya vachiti iwe unogara kupi ndogara kwamadzura ndiri mwana kwamadzura papi padongo ipapo here pakasiiona baba vangu pakakura zvakadii padiki hapagone kuti mukomana agare pakwanisiki because nditoona hanzvadzi yangu inotiona vana vaifuti vakomana haudiwo kumuona aiwa vane munda wauka aiwa nabheni Peter Jairos Peter Kenjas minda yese iyo vanoivharira vachiiti seiko ngavaende kunorima vana vamemba ngavaende kwamemba ini ndine vana kubva mwana wakatoni imi sabhuku imi tenyu kutambira mari yemutero munhu wese ngaatere ndikunzwanana kana ukagara kuharare nenda unotera ndikupei chitupa taitera tiri kumabasa zvakadaro hatina kukura tiri pano pamusha taiuya kuzovaka chete tichienda kubasa kuyanonzi stanshondo upo Stanislas ndiwo mukoma vasara mukuru kwa baba mukuru wedu isusu unokama nawo ukamira sei baba wavo ndio mukoma wa baba wangu tsamba yavanyora nemashoko avo vakambotaura nemere mashoko ndisi verengai tsamba nastanislas ndifunga vati vakundikana kuya nokuda kwekurwara vane makumbo vane simbi dzekumakumbo nokombani anzi ndini vamadzura changamire ndatadza kuuya neurwere mashoko angu anoti munda ndiwe vana anzi ndiwana baba abhiseti isu nyaya yeminda
takaipedza kare kudare kwaPerecha 2008 uye vana vangu vane nguva vabva mukuno uye kana iri nyaya yekuvakira makuva vanongonovakira hapana zvinotadzisa kunovakira kana vachida zvekudzoka ndinokurudzira kuti vangadimburirwa pekugara kuno kumhiri kwedu pane kunetsana nevagere nzvimbo dzavo. Vasaina vaisafoni nhamo ndibabonyo mukoma wenyu mukoma right ukama uri patiri mukoma wangu asi makasiyana pakutaura isu turi kurwira nhaka chidimbu chatakasiyirirwawo nababa vedu ndo chidimbu Matiye mwana kuba mkuru ana baba wake vana baba vao Naomi ana baba vake ndiye first born yeyo anyora tsamba iyo Naomi hata hasi kudai kumhiri vamunza aiwa tata zinzo zvakanaka zvatakuita apa ndezvekudai inini hatisi kuziva nzvimbo kuti pamuri kunetsana ndakuda kuti tizogadzira zuva ratinouya paground maasesi tonoona nzvimbo yacho kuti yakamira sei. Asi sekuru muziva kuti mambondiudza kuti mukapa munhu hembe hamutoreri. Asi ndangotaura chete mashoko amandiudza imimi akanaka. Mati hembe ukapasa munhu mubodzi hembe akafa inogoyewa kuvana vake enda kuno aende kumakuva ka ine goyo ani negova hembe ndechivanhu kaichi haisungwe matata ndizvo ndataura kuti handizotora hembe kutora hembe ndichigoyera vamwe vana vadikura. Aiwa pakanaka. Saka zvotoita sabhuku ndichakudanai ndoda kuti mundibatsirewo nasekuru newe ndokupai zuva ratinozofamba risingatizodisturbe basa renyu kubasa. Handizive pamwe pane mudzimai nevana vanacho inini ndabereka vana vanina vakafa vatatu vese vakasiya vana vakura vane ndebvu mwari nemunhu ari papenyikomana musha wake uyatari mubhuku edu toda kuti tizotenderera I think musi weSunday musi wa28 September inenge ndiri kunyanga apa kunyanga ndanga ndiri Monday ndo pandanga ndikwanisa kuti ndidzokere asi ndichidzokera kuseni apa ndatosvika makusenani Monday ine apa ndatosvika makusenani chandinofarira pamwana ihama yangu zvakanaka kwete munda wane vana ndatenda tisvike paarea mangwani tinouya kunzvimbo kwenyu 14 toona tiri paground zvakanaka topedza nyaya yacho paground zvakanaka ndokutenda isumuka here tinotenda unokwanisa kuuya